nyaya iripo nditanga ndichiti musi wa25 March ndo pakatanga 25 March ndamuka ndakaona imbwa dzangu mbiri dzakafa imwapo saidi kudanga remono ndokubva ndati kuimbwa idzi dzafanini ndobva zvatora kundishusha ndakati kuti inyoka dzimwe dzenguva idzi pamwe inogoriri nyoka imbwa idzi dzaiburitsa zvakafanana zvenge zvebhurauni kumuromo nekumashure ndobva taswera ndokutora imbwa dziye ndobva takanda mufenesi sezvo taipisa foji ndobva tagara kusvika musi wa28 March imbwa 4 handichadziona pamba kati kuimbwa idzi dzaita sei tikunzwa kunhuhwa kwakuchitanga kusecha tsvaga kuri kunhuhwa imbwa chitsvaga kudaro mwana wangu mukomana uyo ane brown ndopaakafamba achitsvaga mufoja kuti imbwa idzi dzakafira pari ndopaakanzwa kunhuhwa kuya achifamba achiteera achienda kumba kwavanhu ndobva aona adzimai vava vari mumunda ndobva ati mamuka sei amai zvikanzi tamuka mamukawo zvakanzi vamuka sei vanhu kumba zvikanzi vamuka zvavo vanzi amai isi taita dambudziko pamba apo imbwa dzedu dziri kufa ndikutadza kunzwisa kuti chii kana kuti dzaisowa kupi mushonga kana kuti chii asi unyatsozvinzwisisa zvakanzi kweimbwa idzo munhu achaisa mushonga adarire kudaro toangaise imbwa mushonga inga imbwa dzochengeta munhu wese zvikanzi ndozvaitika kumba ukuku haku imbwa yezvi tiri kutsvaga kwandiri kuita ndiri kutsvaga imbwa zvikanzi imwe yacho iri kumba uku zvakanzi imhenyu here zvakanzi imbwa iyi yakadi yakafa yatoora alright uyu ndobva aramba achikontinya kutsvaga sezvo one yacho anganzwa kuti iri kwakare kuyafa yakutsvaga nomufoja mumuye ndobva adzoka kumba kwava saka adaro mukomana ibva adzoka kumba zvikanzi baba imbwa one yakafa iri kumba kwava ndokwairi ndataurwa naadzimai vavo kuti ndokwairi zvino manje chii imbwa achifamba mufoja imomo akabva aona dzimwe mbiri dzatoparara kuora kwadzaita kuyo dziri kusaidhi rekupi kusaidhi kwavo kuyo kati oraita hazvina mhosva tadaro ndakagara ndefunga ndobva ndachitora 1 imbwa ndobva ndati iwe sungirira imbwa idzi 6 zvadzafa idzi chisungirira 1 tizisarawo ne1 dzimwe dzenguva munhu kana achidai pamwe pane zvaaroda kuita ndokusungirira imbwa ye1 tasungirira imbwa ye1 endefunga kubva musi wa28 kusvika musi wa10 imbwa ye yanga yakuita hasha zvezvo kuti mwana yakadimbura inogona kumukwadza ndakati isunungura imbwa yakwe zvichida munhu ari kuisa mushonga uyu pamwe achatiregererawo 1 yasara zveshuwa akabva isunungura musi wa10 musi wa11 musi wa12 musi wa13 imbwa iye ndobva yaiswa mushonga ndobva yafa imbwa iye ndopandikatuma mukomana uyu ndakati iwe chienda kunovashedza zvichida vanhu ava kuuya kwavakaita kugara pagoro rino rino dzimwe dzenguva mugariro unosiyana tionesane kuti onai zviri kuitika paimbwa ko chii sezvo mwana wavo ivava aipota achitaura kupi kumombe kuti baba akatenga mushonga vada kuisira imbwa mushonga saka iwewe chiita se chienda vanovataurira ndobva aenda mukomana ndokusvika kuenda kuvashedza yakaona amai varipo ava vanga vari kubasa munin'ina wavo vanga ari kumombe ndokunzi baba varipo zvikanzi havapo vaenda kubasa ko bamunini zvikanzi vaenda kumombe kati alright zvikanzi vanga vachidiwa kumba kuna baba kuti vasvike saka kana vachinge vaya mozovadii mozovataura zvikanzi aiwa ndine vataurira baba mangwana havasi kuenda kubasa vanogona kuuya manherano kana kuuya mangwana kuseni shuwa kusvika mangwana manhero yakadoka mangwana kuseni kuti kwakachena kwachena kunze takaswera iri havana kuuya ndefunga akazouya
kumba kuyo akazouya ndimuzerura ndo akazouya ndobva asvika paya akati kochi ndikati imbwa dzangu tasaona ndaedza kushedza vabi yangu kuti titaurirane mune zvakanaka kuti zviri kutaurwa nemwana wenyu nezvii zviri kuitika honai zvafanana zvino havana kuuya muzerura ndobva ati hoye ndobva atora mafoto embwa dzidzi akati zvino kugara kwakudai kwakaipa takati shuwa pamba pangu hapasina chi hapasina imbwa ndobva takagara kumba vasina kuuya ndobva mwana wangu uyo wokupedzisa uyu ndobva apiwa chi imwe imbwa na next door zvikanzi chiwo imbwa iyi ichigara pamba pako dzimwe dzenguva zvinoitika hazvizikani ndobva apiwa imbwa iyi ndobva ndaona kuti nyaya iyi kuti ndirambe ndinaye hazvigoni chirega ndiende kwasabhuku ndobva ndaenda kwasabhuku ndokuvatsanangurira sabhuku ndomugariro watiri kuita tibatsire ivo shuwa sabhuku vakabva vazondipawo zuva ravakanga vari free ndobva tazoenda kuye ndobva tataura nhau iye kusvikira ndazouya naye kuno ndifunga ndomamirira akaita nyaya yangu vamashanu pakafadzi kutanga vakauya ndifunga pa 6 imbwa vakauya vakazofa dzimwedzi 2 ndopasina pamusoro yebo ichokwadi chitoana baba kuti vakakutumira ishoko vakasvika kumba kwenyu kuti yaiti zoonesana magariro atingaita vakatumira mwana inini ndanga ndisipo ndakangonzwa kuti baba vatuma baba vandituma kuti muye kumba saka ndinodara shuwa kuti vakauya vakatumira munhu kuti tuye kumba kwavo seremba muda kuzoenda aina ndina kuenda chikonzero chakaitika kuti ini ndisaende ndechekuti kubvira ndichitanga kugara handina kumbobvira ndakwanisa kunzwanana nababa maringe nekugara kwandakaita panzvimbo inyaya yekuti munhu akagara aratidza kundivenga nekusandida zviresa kuti hapana kufambidzana pakati pangu inini naivo nemagariro andinge ndichiita zvino chinotanga kuita ndechekuti vanhu vanofanira kutanga kufambidzana mukuwirirana murudo kwete kuti vanhu kufambidzana mutombofambidzana kutaudzana mutaudzane kungorekana mwana wangu kuti uyakumba ipapa ndinobva ndazomboti daira kuti ndikwanise kuti ndingaende kumba kwavo nekuti zvinhu zvandaigona kunge ndiri kutarisira kwavari inyaya kuti kuwirirana muchifambidzana kana paine chinenge chatoitika baba ndiwo vanouya samusha wacho uye wataura dambudziko rake kwandiri ini kuti ndine dambudziko rakati tonzwanana zvino kana tikati isusu vakuru vacho hatifambidzani hatiwirirani pototora nguva yakareba inogona kutusavira ku8 months 10 months musingafambirani muri vavakidzani wozongorikana shoko rako yakutanzi uyai kuno zvinhu zvakatongondikachapa dzokuti kuchachi futi chakutanga nhasi kuti vanditi uyai kumba kwavo saka muri kundiudza kuti muchisvika panzvimbo zvakaita kuti imimi muite garaji risafambidzana nekuyana muchizotova nokuvenga makaziva sei chinoita kuti munhu uone kuti munhu anokuvenga hautadzi kuona ruso rwokufarirwa noruso rusingafarirwe zvinooneka ende uyezve kana uchinge wagara panzvimbo usina kunogara mumunda musiri memunhu iyeye iye otanga kuti apa pandipe mwana wangu ufanira kuya uzogara apa ibva handionese kuti vanhu munogona kuzange muri kuwirirani nekuda kwaikoko hamutombowirirani ndakanzwa nemafunga nechinanga kuti pamuri papa makatokumbira kunaona rebva kuti handina pakugara zvikadzigara apa ichokwadi
saka makagara muyadhi mavo here mukanto chii chakaitika? Hamusi muyadhi mavo. Ndozva ndiri kududza kuti mukugara kwandakaita inini ndakagara munzvimbo umumu mushure mekunge ndakumbira kuna sabhuku pakutanga. Sabhuku akanditendera kuti chimbogara apa. Ivava baba vaya vandimhangarira kumapurisa. Vandimhangarira kumapurisa ndibva ndauya ndibva ndasungwa nemapurisa ndibva ndatakurwa. Ndatakurwa nemapurisa, mapurisa vakanditi iwe unofanira kunobva panzvimbo pawakagara. Vadaro sezvo ndanga ndisina kwekuenda ndakabva ndaita pfungwa yekuti chirega ndichinokumbira muridzi wenzvimbo. Ndibva ndaenda kunokumbira muridzi wenzvimbo ndichinotaurawo zvichemo maringe nemararamiro andiri kuita nemhuri yangu. Muridzi wenzvimbo andibva anditendera, amai vakanditi chienda kunogara ipapo. Saka magariro andinotongoita anotongogara achitongooneka kuti kuwirirana nababa ava hapana nekuti havatodi kuti ndikwanise kunge ndichigara panzvimbo ipapo. Ndo chikonzero nei vakatoendonimhangarira kupi kumapurisa. Ine ndakatongoreka nemapurisa akutouya. Ende pakutanga kwacho vakanga kugara vatondilimbisa kuti apa ndoda kuti mwana wangu ndiye agare, iwo ufanira kuchigara ipapo. Mupurazi ramaramba Rahonorable ravainditi mumunda mangu ndo ravainditi iwo ufanira kugara ipapo mumunda memwana wangu. Medzezvo imo musiri mumunda mavo muri mufama honorable. Right, ndofunga ndoda kuti munyanyobhesa nyaya yakaripotwa kune inyaya yembwa yekufa kwembwa. Tisati tapinda mune dzese tiri kuda kuziva kuti imbwa dzakafa sei. Ndochinja chandinoda kuti masabhuku mumhanye nacho ndo complaint iri pano. Haisi yenzvimbo, haisi yekugara. Yekuti imbwa dzangu. So ndatidzokerei kumusoro wenyaya wembwa. Iwoyo muchibvunza kuti zvakafamba sei. Saka yataurwa nechinanga yembwa iyi mainzwa kai imbwa dzaisvika kuyadhi wenyuka sevavakidzana. Imbwa yandaiona pamba pangu inini imbwa 1 ndiyo yaisvika pamba pangu. Imbwa iyoyo pane hwema hwandakanzwa, hwema paboundary pewaya pekuti dzimba dzangu nemuganhu wewaya yavavo. Ndakatanga kunzwa hwema uyowo ndaunzwa ndakabva ndaenda ndichironda hwema kuti hwema ukubva papi. Ndabva ndasvika pawaya ndabva ndaona papa nemasanzu. Pamusoro pemasanzu ndo papakakandwa imbwa. Yairatidza kuti imbwa yakaita zvokukandwa, yakatwasanuka makumbo aine ichiratidza kuti iri pamusoro pemasanzu. Zvakandinetsa nekuti imbwa ndinotombochengetawo imbwa. Imbwa kana ichifa haife mufiro wandakaona wakaitika paimbwa iyoyo. Yainatsoratidza kuti imbwa yaita zvokugadzikwa kuti inhuwe iri padhuze nedzimba dzangu. Zvakandinetsa ndo pandanzwa baba vachitaura chiti vakaona nemadzimai, ende ichokwadi. Mwana wavo akaonana nemadzimai angu inini vachisakura mumunda vachitaudzana nenyaya yekuti hatisi kuona imbwa. Madzimai angu ndobva vaudza mwana wavo kuti ko pane imbwa iri kunhuwapo yautarise kuti uone kuti ndeyenyu here. Mwana wavo vapindura kuti imbwa iyoyo kana ikanzi yafira ipapo sezvo yakatofira ipapo kudhara izvo hatisinei nesu izvo. Ndibva mwana uya ndibva atoenda. Ndo imbwa imwe chete yandakanzwa hwema uchinhuhwa nekuona kuti imbwa izvo chikwadi yafa. Zvikuzotaurwa zvokuti dzimwe dzimbwa dzese idzi 8 dzakafa firo yadzene handina mvura ndazombonzwa. Ndakazotanga kunzwa nhamba yekufiwa kwembwa mushure mekunge vaenda kunotaura nyaya yavo kwasabhuku. Sinini imbwa iyoyo maiona kuti imbwa iyi yakafa makaziva ino kuti yakadai? Imbwa iyi handina kumbobvira ndaziva kuti imbwa iyi ndeyababa ava. Chikonzero neimbwa yacho iyoyo yakafa yacho kumba kwangu inini yange singatouyi. Yacho yakapedzisira yava kutaura kuti yakapedzisira kusungirira ndo imbwa yaisvika kumba kwangu. Dzimwe dzese idzi dzinakumbona singadzizoona. Imbwa yaisvika pamba pangu inini wani ndiyo yandaiona. Ini ndiri kubvunza iyi yamakaona yakatwasanuka makumbo maiziva here kuti ndeyababa? Ini asingazive imbwa dzavo. Ini handiswere pamba, ini ndinoswera kubasa nguva zhinji. Yandaiona inini ndo yavari kutaura kuti yakazopedzisira kufa. Ndo yakasara pavakataura kuti imbwa dzangu dzafa. Yacho yaisvika kumba kwangu inini ndo yakapedzisira kunge iri pamba pavo.
Nekuti wagotora kuti imba dzangu dzakaisirwa mushonga dzaba dzati dzose dziri 8 mufiro mumwe chete 8 zviyena yawagotora i8 dzangu chaidzo dzavakandiona ndinadzo pamba vachiuya kuzogara panzvimbo pangu ndandine 7 yechi8 akanga apiwa mwana kuti onai pamba hapasina chiimbwa zvinoitika hazvizikani chiwo i1 ndo yakazofa mushure momwe ndaendawo nemhangarira kwasabhuku takumirira utungwa kwenyaya vagotora nawe iripo ndezana mimi kune vava kuti mbwa dzinenge dzakaisirwa mushonga dzakafa imi makazoziva sei kuti ndevava vakaisa mushonga kuti mozi vanongedza kuti ndivava vakaisira mbwa mushonga alright pamusoro chekutanga ndakatanga kuita tsvagurudzo yembwa idzodzo kuti imbwa dzangu sei dzichifira one side ndaita tsvagurudzo idzodzo yavari kutaura kuti yanga yakaiswa pamusoro pemasanzo imbwa iyoyo shuwa handina kuitora asi imbwa iyoyo vakaisumudza vakanoisa pagedhi pangu ndo pakandiomera kuti munhu akusumudza imbwa ari kuisa imbwa pagedhi pandepinda napo chirudzi ko dai anga ari munhu ava vaona akafa ko vatadza sei kundishedzera kana kutsvaga mumwe munhu kuti uyaone mashure andaona panapa havana kukwanisa kuzviita ini ndichitsvagidza tsvagurudzo mwana wavo aigara achitaura ari kumombe ambosangana mwana wangu kuchikoro achitaura naye kuti iwe imbwa dzenyu dziri kufanei zvikanzi andisomboziva ko chii zvikanzi bamudiki mabhudhi vachireva munin'ina wavo bamunin'ini mabhudhi aenda kumombe futi achitaura dzamadza mwana acho achitaura baba imbwa dzedu dzapera vanhu vari kuuraya imbwa mwana ye ari kutaura takati aiwa iwewo kana uchinge waenda kumombe kuye wakamunzwa ataura mutore audio ukamutora audio inogona kuzotibatsira paexhibit shuwa mwana uye akabva aenda kumombe ndobva asvika bva atora mwana uye audio akatanga kutaura pokutanga ndobva azomutora paya pechipiri bva amutora audio shuwa mwana ari kutsanangura kwakabva mushonga nezvaida kuitika zvese achitsanangura mwana ndokuzoita umbowo hwandaita kuti ndisvikira ndifambe ndiende ndiuye kuno odi achiri mwana wacho ane makore mangani mwana uyu anogona kuita zve7 to 8 pamwe iyo ndongaziva aitaura nyaya idzodzo ko mwana wenyu aitaura nemwana iye ane makore mangani uyo ane 19 ane 19 ndaibvunzawo 7 years anechitewa iti mwana wenyere aiwa uyu aripo ko imi vana vangu iwewe kubva agara uyu pasina kufa kwembwa maigarisana sei kugarisana kwatakatiita ndikokuti pavakauya varuma vakauya inino ndakazerikana ndaona ava vatosvikawo padhuze nedanga rangu vavakachi vakutokurakura ndopandakaenda ndobva ndasvika ndokubva ndabvunza ko imimi mazerikana mauya magara pano pasango ko chii nezuro takabata mbavha paya bambudzi dzangu mudangawo zvakanzi panapa takagadzikwa nani nasabhuku magadzikwa nasabhuku ko zvino magadzikwa nasabhuku akati kudii panhau yenzvimbo zvakanzi akati kutangira padanga renyu remombe tichiendawo ndakati munoona varume regai ndikutsanangurirei nzvimbo yamuri kuona iyi yakabviswa vanhu navachombo vachiti kumafuro zvokutoti mundu wangu waitosvika kupi kuzasuku saka vanhu vese vaburitswawo vanopiwa minda uko nzvimbo yekugara kwayaita ini ndaane 25 years ndiri panapa imimi munogona kunge musingazive mamiriro akaita sango iri kuchengetedzwa kugara kwaraita riine miti
nzvimbo iyi takatoibvisiwa tichigara pano. Ava kati isisu nzvimbo iyi takaipwa naSabhuku. Kana mapiwa naSabhuku ko vakadii kuuya pandiro Sabhuku kuti Sabhuku takuisira munhu padhuze pako apa. Munhu yakamira akadai anebva kwakati akamira akadai. Kuenga munhu kana achibva kana kune chimwe chikoro anipiwa transfer 1. Ko kana mazongoerekana maapa, onai muri kurara pasango apa. Inini ndenge nchirara mumba, zvipfuwo zvangu zviri panze. Ndoazoshaya zvipfuwo zvangu ndine bvunza yani. Ndopandakaenda kuna Sabhuku ndauya. Kune vanhu vari kumunda kwangu. Handina kunzwisa kuti vanhu ava vakabva kupi uye vakamira sei. Sabhuku vakati vanhu ivavo ndindakavaisa. Ndimakavaisa. Aiwa. Ndandati ndiita sei? Ko zvino munoyamesa here Sabhuku munhu padhuze nemunhu musina kubatanidza vanhu kuti iwe yakamira akadai yakamira akadai. Nokuti amai chombo vakati tiri munomu vakati imi muri kunze imi kumugani ndimagadhi enzvimbo iyi. Makaona vanatema huni, makaona zvinoitika, uyai munditaurire. Zveshuwa. Varume ava inini zvokuenda kumangara kumapurisa kwavari kutaura handina. Asi ndakabvunza honorable, nzvimbo iyi muri kutendera here kuti pane munhu wamungati ape vanhu nzvimbo? Honorable vakati kwete, handina kana munhu wandikapa nzvimbo. Muyadhi mangu handidi vanhu. Honorable ndo vakatsvaga mapurisa akauya kuzodzinga vanhu vakanga vaisiwa ikoko, include baba. Ndokutsanangura kwavari kuita. Uye ndo mawiri avakaita. Ndifunga ndo mamiriro akaita nyaya. Saka michinanga tikabvunza honorable ndo vakakupa zveshuwa. Chokwadi. Right, vana vangu muri kuona mukatarisa vakuru vanoti mudzimu wakupa chironda wati nhunzi zidi dzikuche. Mukatarisa kutanga kwakatanga kuita garisana kwamukatanga kuita uyu neuyu pasina kufa kwembwa hakusi kutoita. Besides nyaya dzokuti imbwa dzakazofa dzakadii imwewo nyaya. Imimi nyaya yenyu ndeyekuti hamusi kugarisana. Ndochokwadi imimi. Inyaya yekuti uyu hazikamwe kuti akauya sei kwakweyo. Hapana pamuri kuwirirana apa. Hapana pamuri kuwirirana kana nerimwe zuva. Zvembwa zvapinda, asi zvapinda pavanhu vakavengana kare. Nawo pane zvinhu 2 zvandiri kuona panapa. Sabhuku wacho ndevapi? Nai Sabhuku, mukanditsanangurirawo kuti ava chii zvakamira sei kwapa? Vana vane machena. Vane machena vakauya kwandiri vachitsvaga pekugara. Ndakati pane nzvimbo iripo yandokwanisa kuita sei ndokwanisa kukupai mugofanira kugara papi muri ipapo. Sezvo pandakapiwa nzvimbo iyoyo namambo ndichipiwa mugano. Ndapiwa mugano wokarukova kanobata dhamu rekumanga. Ndikati pane nzvimbo iripo chende munogara papi munogara ipapo. Handinonge ndaenda kuna vagotora munext door kuti ndivaudze ndozivita. Notaka kwanga vari vangachiti vaigara pamba pemunhu pavaigara. Saka vakauya chichema chine mhuri yandine vana vangu ndochikoro izvo zvekuti ndikwanise kuti vana ava vazoenda kunodzidza kumwe futi tiri pakati pemwaka. Saka ndikwanise please ndibatsirei. Ndimapiro andikata baba kuti vasvike kugara papi kugara ipapo. Tazogara vagotora vaibvawo kumba kwavo vachienda kwaMarian kwa honorable kuna manager wacho. Vainoti pane vanhu vakagara apa munozivere mugano. Manager wako akataura kuti nini mugano wekuno kubva ndatanga kushanda panapa handiuzive mugano wepanapa. Changu chandoziva kushanda. Basa rangu papi pano zvemugano ndimakuita sei makutondiudzawo handizvizivi. Shuwa nyaya yakazoenderera mberi kusvika mapurisa azouya vafonera honorable. Mapurisa akauya akatitsvaga tikatorera kukamba nyaya ichitaurwa. Polisi akatoti achiita sei chiita kuti imi mukwanise kubva ipapo. Kafonera honorable akati vanhu vandoende kupi ndavaende kumba. Shuwa tikasunungura tikaenda kumba ava vakazobva ndikati shamwari kuti uchiramba uchigara apa zvichaita sei hazvichaita ona zvakunetsa. Zvikati ini ndachikumbira ndinoona honorable nditaure navo.
ndikati aizvozvo manje zvoda kuti uende kwavari kana kuvafonera wataura nawo chikumbiro chipa chikumbiro chako kuti inini handina pekuti ndikwanise kugara shuwa sabhuku vangu vandipo ndigare noti ndasingaziwo muganhu wangu chekuti uri papi naona rebhuti uri papi sezvo mambo vangu vandipa muganhu wakakova mambo akakupa muganhu wakakova ndiani vachidziva vasati vashanda ndovakakuti muganhu kwewo ukapiwa muganhu zasabhuku unozopa vanhu here munotenderwa here kupa vanhu minda hatitenderwa kupa minda pandandangotiwa ndomupawo pekuti akwanise kugara zvese izvozvo zviri rongo kasabhuku because kana imi musingatenderwa kupa pekugara ndosaka makaona minista akauyisa mapurisa kuzobvisa vanhu nerizini yekuti kana isu madzimambo tichipa muganhu kumasabhuku tenge tisingakupei nzvimbo kuti ndenyu chiitai zvamoda nayo tenge tichikutaurai matinoperera kutonga handi ndizvo iwewo unouya uchipiwa mademarcations ekuti sabhuku kubva panapa kusvika apapa ndopanoperera nharaunda yaunotonga inonzi village hauna kunzi land yayako handi ndizvo tenge tisina kuti land torai tenge tichiti vanhu vari apapa and remember kuti isu takaiswa takapinda munomuka isusu 2012 handiti mamatoine vanhu hatina kupiwa nzvimbo dzatikanzi hadzina vanhu vayo mamba hatonge nzvimbo dzisina vanhu anopiwa kune vanhu kare kutonga handi kuti ndikawana land yandawana isina munhu ndobva ndaisa munhu ndo zvakakonzera chaos yauri kuona iri apa haina kutogadzirika chaos nenyaya yekuti the moment inenge ichiiswa vanhu mukatarisa panoiswa vanhu even nelenzi haingoiri kana yauya nemunhu yemutigara inotomuti imi manext door tauya taisa apa munhu imi masabhuku muripo moyanana pakugarisana kwenyu ezvino nyaya idzi dzaakudzoka kwandiri kuno dzadzimwe but ndidzo dziye dzekugara kwavanga vamboita pakutanga that's why makaona kuti minista vakadedza mapurisa kuti bvisai vanhu now even vakazonzwira uyu tsitsi uyu kuti uyu ndaachigara munzvimbo mangu zvangu ndaachigara zvake handiti but still pakuda kuyanana nekuti mawira akamboita pakutanga ndaachine uyu uri kupanzwa sabhuku now uyu ari kuclaima kuti kunzvimbo kwangu kakuno inini nyakutanga kugara kuno ndine marights ekuti kana munhu achiuya ndinofanira kuziviswawo nasabhuku kuti pauya munext door and ndizvozvo pachivanhu chani chedu now because uyu kwaakazvi allowance yekuzogara kwaakaita yabva kumuridzi weprasi zvakuda kuti vanhu ava vachibatanidzwa ka because vaivai pakutanga pavanga vachigara vakanzi nemapurisa ndavabve nokuti hapana kodzero yekugara right vanzi nemapurisa ndavabve uyu akazononzi nemuridzi weprasi ai vachigara zvako but still you have the role to play because munhu uyu akauya through iwewe kuti vachiyanana neuyu sabhuku karamba wakatarisa so noizi ichiitika iyo uri kuti iri kuperera kupi yakuda uyu neuyu kuti chamwa uona munhu apiwa allowance yekugara nemuridzi weprasi now pakutanga pai ini ndanga ndaita zvisiri zvinhu ndosaka vakabvisiwa nemapurisa but now agadzikwa nemuridzi manje uyu ndaachirega kuita fight because muridzi hatichimbogara because the complainant is the owner handi ndizvo dai muridzi weprasi akatichigara kwesti simba toriwana pato rokuti uyu handachirega kugara ipapo which means manext door anga achirwisana neuyo ndavachigarisana naye through muridzi weprasi handi ndizvo naiye vanhu nokuti karamba takangomakana chete pachivanhu chedu ka zvinozoitika munozviziva vana vangu imi kuti shona ine zvainotaura pavanhu vakamakana izvozvizvi ndikada kuti ndinyatsoongorora nyaya yamaisa panoembwa iyoyi pamwe panitori nemunhu ari kuita izvo ari pasaidi anoziva kuvengana kwenyini nawo mukatarisa vana vamuri kutamba navo ava kunai kutamba nevana vane mazera madiki diki ndosaka muchinzwa ndisingavade even mudare mangu munhu vanorotomoka vanotaura zvokurwisanisa vabereki vasingatombozivi vasina umbo handi muri kunzwa nyaya nawo ndikati ndipei umbo hwakasimba hwokufa kwembwa hapana apa unobatika chaiwo kuti even ndikati mapurisa aendai musungo weka hatisi kuona umbo hwacho hwakasimba huripo hunoita kuti zvinyatsobuda kuti uyu akaisira mushonga because that thing chekuisira mushonga hapana anenge aripo do you know that hapana anenge aripo paipa yokuti tingatoti iwonga uripo iwewe ndiwoona amai vachikanda mushonga munhu anogona kuisirwa mushonga kumaini uko yaufira muyadhi mako
Do you know that? Tingasunga here vana vari ipapo vanhu vari ipapo kuti ndimauraya. Ndo pai pamunoona mapurisa achita inonzi thorough investigation yokunyatsotsvagurudza. Havamhanye mapurisa vanotsvaga zvakasimba. Even if vakanzwa kuti munhu wepapa akaponda munhu, unowanzwa mapurisa achiti it's a suspect because haasati aprovwa kuve guilty. Nemiwo maifanira kutora inonzi code of conduct inoshandiswa nevemutemo kuitira paukama hwenyama. Musati mapasisa nyaya yekuti ndiye akaita, munenge matovharisa akaita kana anga aripo pachivanhu chedu isusu. Handi munoziva nyaya yeuroyi, munoiziva muroyi anomirira pakapesana vanhu ndopaanoroya handini. Imi mubva mati ya wakanditi uchazviona iwewe, saka ona zvaita mwana wangu. Hamusina mumwe munhu wamaakunongedzera naye pakuvengana kwenyu, but aripo ari kuita so ari paside. So ukama hwamuri kugadzira vana vangu hausiriwo hwechivanhu uyu, hausi ukama hwokugara pano pasi. Kana uchigadzira ukama, kana uchigadzira chivanhu, kana uchigadzira kugarisana, hauzvigadzirire iwe, unogadzirira nemhuri yako kuti isapinda muproblem. Nawo mukatarisa zvamuri kugadzira, iwo mukadzi wako ari muproblem, iwo mukadzi wako ari muproblem, iwo vana vako vari muproblem, iwo vana vako vari muproblem. Nani nechinhu chamugadzira apa ichi hachikusunungurei mangwana ichi vana vangu ichi. Muchaona kuti mangwana zvinorwadza iwewe, mangwana zvinorwadzawo. So it's a revenge inenge ichigadzirwa yokusawirirana, but hapana munhu ari kupa mumwe sadza. You are staying at home, uyo ari kugara kumba kwake, uyo ari kugara kumba kwake, iwe mukadzi wako ari kutengerwa neuye here hembe, utengera wega. Uyo ari kutengerwa neuye here, utengera wega. Chiri kudiwa kuyanana kwokuziva kuti tiri vanhu, uyo akakosha kwauri iwewe, nyange usingazvione nhasi asi uchazozviona. Uyo futi akakosha kuno uyo, nyange usingazvione nhasi asi uchazviona. Makakosha mese vanhu. Hapana anozviita special because makasikwa zvakafanana ende muri vanhu vakafanana, munotongowe nekodzero dzakafanana. Chakudiwa kuenda kunobvisa mweya woutsinye, mweya wokuvengana, mweya wegodo neshanje ubve pakati penyu vanhurume ava. Iwe aino unogona kunge uchirwadziwa kuti ndakaisirwa munhu padhuze nina. Kwete ipapo rega nditsekete ndichiti inini handina godo. Dai ndandine godo ndingadai pandakavaonesa kuti nonzvimbo yamagara iyi yakatobviswa vanhu. Ndaedza kuvaonesa kuti nzvimbo yamagara iyi haisi nzvimbo yekuti ndiye permanent. Inzvimbo yekungoti chero anytime sokubviswa kwakaitwa vanhu, kuti mune vanhu vakawanda vakabviswa imomo kusvikira nzvimbo yagara 2003 kusvika parizvino nzvimbo yanga yakangomira yakadaro. Kuziiswa kwavakazoitwa vakazoiswa gore rakapera. Asi uri kutenderana here naye kuti muridzi ndiye akava tichienda akambobvisisa vanhu uye wakazvibatawo here kuti ndiye akazotendera kuti uyo achiuya ipapo? Izvozvo handina ruzivo runebva kwavari zvokuti kana makataura navo vanogona kuita umboo ihwohwo nokuda kwokuti pane vakagadza izvozvi kugariridza vanhu. Ivo varidzi wePlaza varidzi honorable wachandiri kutaura kuti akauya akaona imbwa akatora mafoto akatoiswa imomo kuti achengetere area ikoko, ndokubva ndiye akatozoziisa honorable mugariro watiri kuita iwoyu. Right. Saka mauya panapa vana vangu, inini ndinoda kukuyananisai pachinhu ndakukuyananisai pachinhu chekuti uyu akaona iwe asaita unga aona mbundi, iwe ukaona uyu usaita unga aona mbundi. Nandinzwa? Ndiri kutaura panyaya yechivanhu. Zvese zvokutadzirana zvinouya nekusawirirana. You know that. Kana uchida munhu iwewe haumutadziri, kana usingamude unomutadzira. Now kutadza kwacho kuri kuenda kumberi kana musina kuyanana. Akumirire apa pamuri kuona pamuri kuona. Kana paine munhu ari kuita izvozvi zvanga achiita izvi zvokuuraya imbwa ichi, achauraya vanhu. Hani ndokwazuri
dzinombotanga dziri mbudzi dzotanga dziri kiti woona mwana akuita the same. Zvese zvinokonzereswa manga chena inoparira parire nhema. Kusawirirana ndokunodedza muroyi, kusawirirana ndokunodedza mhandu mhondi pamusha. Inini mangu muno handidi vanhu vanogara vakateyana kudaro. Iwo wazvinzwa? Kunyangwe iwewe ndinototarisira kuti unofanira kuzvirereka sire kune uyu nyangwe akakutadzira. Kuzvirere kwete revenge. Naimi makaonawo munhu anouya achiita revenge. Ini ndine problem kai. Ndaita problem yepokugara. Uyo ndinetsa uyo. Handifanire kumurevenge because inini ndine dambudziko. Uyo ndamuona aripo. Ini ndazouya. Handifanire kuuya ndine rimwe simba rinoratidza kuti iwewe hauna basa. Uye ane kodzero dzokumonitor area because mugari waipapo. Handiwambanzwa. Ane kodzero dzokutoti sabo ndianu. Bozi ndo zvatinovadzidzisa kuti kana uri kuarea kunongorega vanhu vachingomharamhara vachiti vakabva kwavo kune madzimambo avo uye vachitigarira munzvimbo medu muno vana vangu veshaya pekugara. Saka vanotomonita. So uyu akamonita hafaniri kuvengwa neuyu. Uyu anomonita achipiwa basa nasabhuku. Handi ndizo sabhuku akanyarara chete uyu hamuzare here maillegal settler muarea asina kutaura kuti sabhuku kune mumwe munhu ari kuvaka arapa. Saka uyu anoda kudzidziswa kuti basa riri kuitwa riri normal, kuti uyu azogara neimwe kona yekuti atenderwa nemuridzi wopurazi kugara oya wovenga kuti yazvezvi ainditira zvezvi akaura manje zvinoda kugara neimwe kona isiri yake iye. Hani muri kuona it's a revenge thing iri kuitika pavana. Vauya vabviswa nemapurisa vese vabatwa vaenda. Uyu azotsvagawo kona yemuridzi wopurazi ari kukaurisiwa ndiana. Yo. Hanzo wazona manje ya. Moza zvinowanika zvandiri kutaura izvi. Ndazouya kana waifunza kuti wakandibvisa mumwe memunhu munenge muchidi. Right, vachawirirana here vana. Uyu achiona yandi uri hapana usiri wakaita kuti ndive panapa iwe. But pachivanhu chedu hazvisiri izvo. Kunyange wawana mukana ndiMwari aita kuti unzwirwe tsitsi yekuuya kuzogara. Waifanira kutozobatana nemunhu uya anoshamwari. Ndazouya but ndazopiwa nemuridzi wopurazi. Uchitotaura neuyu. Kushayawo pokugara kwanga kuchindibata wena. Inhamo. Vanhurume tinofanira kungobatsirana. Handi ndizvo nai. Then kutaura kwouyu kunodzora uyu hasha dzake. Makutogarisana muarea imo. So ndiri kuda kuti mugadzire chinhu. Mukatarisa pambwa mwanangu. Kana kuti nditi ndinyatsobata chinobatika chekuti ndikubatsire nacho paimbwa. But I just give warning kumunhu ari kuita izvo zvizvi. Hazviperera apa. Mumwe achatozobatikidzwa chete achiita izvi. Paupenyu hwedu nechivanhu chedu munhu anokwanisa kuisira imbwa mwana wakachaisirwa. Muzvibate zvandiri kutaura izvozvo nokuti vamwe vanofunga kuti vari kucherera mumwe munhu gomba. Gomba unozvicherera kuwira iwe. Mwari vanochinja matebhura iwayo. Pasi apa panochinja matebhura. Handidi utsinye hunosvika ipapo. Handidi utsinye hunosvika pakuisira chinhu chisingataure mushonga. Ndikabata munhu wetaipi iyoyo munzvimbo mangu iye ndowandinenge ndichiti bye ungandipedzere mhuri. Ndira kutaurirai nhasi. I don't want this. Zvinhu zvinodiwa kana kuri kunzi makonana masabhuku ari pa. Isu tiripo isi. Uyai mutigare pasi titaure. Wazvinzwa iwe mwanangu. Kona yawakagara nayo you have to prove chaizvo because ukakandirwa chitunha pamba iwe rumbi. Chitunha chakandiwa pamba. Unofanira kuita sei iwe kuti uprove kuve innocent? You report? Eni maripotera onoita kumapurisa, mapurisa akadzidzira basa ravo. Vanotoziva ndiwe wakaponda kana kuti hausiriwe. Vanongotarisa fesi chete nemawira aunongochita. Anototaura kuti ndakauraya munhu ndatokanda munhu. So iwewe paukaona imbwa iri kudhuze nekwako, the approach nekureply kwaonoita kumunhu ane chinhu chafa naimbi hazvikutaurire wega here kuti uyu haana mhosva.
zvinotaura pachivanhu chedu zvinotaura zvezve unofanira kushandisa shona yokurwadziwa. Ndaona mombe yakafira muyadhi mangu. Ani muri kuona? Like this yard, already you are guilty. Yokuti pane chinhu chafira muprimisi mako. Ani ndizvo naye. Une mhosva iwewe yekuzvibata wega, hausati wapiwa nemuridzi wechinhu. Zvibate wega nemhosva kuti pane chinhu chafira mumusha mangu chemumwe wangu. Ndodii kuti ndive innocent. Muri kupanzwa vana vangu? Wakutobuda kunotsvaga muridzi wechinhu kana uchimuziva naiwe shamwari yaundoonerewo zvakaita chinhu chako kumba kwangu. Uye haangazoti ndowaurayi waenda kunomutsvaga. Uye anobva aonawo otsvagawo minza. Saka yaita sei? Yabva nekupi? Handisi kuziva kuti yabva nekupi. Because ziva kuti pane mishonga isingaurayi ipapo yokuti dzikapiwa dzinotombofamba imbwa kuenda. Dzonofa dziri mumaraini madzinodii? Madzinofamba. Imbwa senge dzangu handinoona dzangu dzinoruma steering but hadzigari pano. Maraini dzinopinda meso. Meso vanodziziva. Asi dzikaenda ikoko hadzirume vanhu dziri kumaraini uko. Kuti dai vaida kudziisira mishonga dzairarama. Zvipfuwa havasi vanhu vatinoti we are punishing them. Ungapanichire munhu pamunhu. Inofunga here? Kupa mbwa inofunga here? Kupa mwana. Vanhu vetaipi iyoyo ndakutaurirai vana vangu handivadi muno. Ndinoda vanhu vanoti kana vauya havashandise simba iri rokupfuudza upenyu hwechimwe chinhu. Vanoshandisa simba rematare. Mutemo wedu wemuZimbabwe unototaura kuti chero ukaona munhu akuurayira mwana nedemo kuti ga hautenderwi kumuurayawo. Handi ndizvo naye? Unotoita ngo usingagone kurivenja because mutemo unokusunga futi nemedha. Is it the same case yawaita ende yaunenge waita futi pana? Which means wautonotongwa the same zviri kutongwa mhondi ye. Iwe unotoenda kuna magistrate uchita magistrate inini angauraya mwana wangu kai. Zonzi uyu mwana womumwe munhu futi wauraya. Saka makomita the same case. Makore ari kupiwa uyu auraya mwana wako ndaunopiwa iwe warifenja uyu auraya mwana wako. Mapanzisa. Haisi tsika iri normal kana tichipinda mudunhu revanhu kuti tinoratidza simba rimwe renyama. Simba renyama. Inini ukariratidza iroro ndinobva ndatoti peka udzokerewe. Munoziva kuti vamwe kutambudzika kwamunenge muchiita kutadza kugara kwamunoita nevamwe vanhu. Do you know that? Dzimwe nguva kutadza kugara kwamunenge muchiita kumaarea kwamunenge muri. Kune madzimambo ariko anogona kutokudzinga futi. Kune masabhuka aripo anogona kukudzinga futi. Nenyaya yekutadza kugara. Then tokuona uchitandazika kutofungidzira kuti pamwe kutambura kwako makalazi anozooneka wagara futi kuti uyu anofanira kuendawo. Ndibate zvakanaka vana vangu. Ndiri kutaura pana. Handidi mupurazi rauri kutaura raminista riri munzvimbo mangu ndindotonga ikoko. Munoziva mese? Ndekwangu ndokuna sabhuku kawo. Kunyange minista nzvimbo iri yawo asi anotonga mambo wawo ndini. Wokuti kana ndikatongoona zvaipa kuye ndinotonobvisa vanhu ivavo ikoko inzvimbo yangu. No. Makukanganisa nzvimbo yangu yemwana wangu. Budai. Kunyange mukawirirana muri tu asi ndikatongotaura kuti ibvapo notopadi. Untopabva. Nokuti chivanhu chinenge charamba kufambidzana. So ndinoda kuti mudzidze iwewe dzidzawo iwe dzidzawo kuti kugarisana kuita sei. Kawanzwa pandanchitaura mwanangu apa ndepekuti imbwa dzisati dzafa une chigumbu iwe chokutadzirwa kwakaitwa newe. Wangu yachingomhara kugara padanga pako naye handimazinzwa mese. Padanga pake patogadzirwa chinhu chekupesana ipapo kuti achizomusunungura imbwa dzazosvika pakufa uye anga aitori negodo nayewe nokuti munhu akazogara oso sabhuka hana kukwanisa kuenda kunotsanangura kuti uye abva nekupi. Now ripoti yakaitwa naminista yekuti avabva yanga yakasunungurawo handi ndizvo here naye mese yasunungurawo yakabva yabatawo. Ndatimuone chiseri chacho kufamba kwachinoita. Uyu abatikana kuti uyu afarawo zvake zvaita kawo
munhu abva padanga pake uyo abatikana ndashaya nzvimbo ndopaakaita purani yekuti vabva kupolisi kuya akati chiregai ndinange kumuridzi handidzingisa muridzi wepurazi racho ndobva anokumbira kuna minista ndokunzwa tsitsi ndokumugadza nyambisirwa uyo asoti wowe muri kuiona here nyaya yacho nokuti minda haina kupegwa kai vanenge vachiti ndiro kupedzisira ndichanosvika ndichasvika haina kupegwa iyi now magarisirano iwaya ndaandiri kuti kwete hatigare zvekukaurisana munhu ane dambudziko ndaaoneke nekupfava nekurespekta inonzi community ine vanhu vakasiyana-siyana vana vangu kana muchipinda mangu vamwe vari chiki vamwe vane makuhwa varume chavo vangu varume vazhinji vemunzvimbo mangu vane makuhwa kutokunda vanhu kadzi tambira nokuti wauya kwandiri handi ndiwauya ini handisiri ndauya ikoko ini ndinovada vakadaro vana vangu ivava nemakuhwa avo ndiri kugarisana navo iwewo kana wada kugara munzvimbo mangu uya uteedzere zviri kuitwa necommunity izvozvo kana zvisingaite pack and go wodzokera kwaunoona kuti kunoita apa ndiri kutaura kuti ane nhamo haatarise zvakawanda kana achienda kunzvimbo yevanhu chaanotarisa nje ndapiwa pekugara panapa nevana vangu let me rest here wodzidzisa vana kudanana neimwe community kuitira kuti usapata kugara munzvimbo ndiwapanzwa mwanangu ndozvandoda zokusotisana zvinhu zvamuta siyanai nazvo tiri vanhu tese we have some challenges mukurarama kwatinoita muupenyu hwedu machallenges acho kana auya akadai uya anzwirwa tsitsi iwe sabhuku iweyo basa rako maendere kuchibatanidza vanhu ava vari munzvimbo mako ka keyosi yese iti rabhishi iri kuitwa iyi haiite kuti iwe usununguke muvillage vakadai saka unoti une village chi vanhu vakafutirana kudai now community yacho tikati hande kudevelopment uye hadi kuonawo uye hadi kuonawo saka munodevelopeka sei muarea handidizvo unzwa mwana zvimwe zvacho makura emufana unogadzirisa kana mabva pana iwe unogara pasi nemhuri yako utaura kuti mambo vati tisavenga murume takamuona aripo wapanzwa mwana ndozvataura mambo wedu madzimai ndozvataura mambo wedu vana vangu vati tisavenga uyu takamuona aripo apa pautu hwenye hapana anogona kubvisa muna ndisaka pamusoro ipapo ndisaka ndakaenda kunotaura kuna sabhuku yes chikonzere ini handikwanisa kuvabvisa uye handikwanise noti sabhuku ndo vanokwanisa kutiyananisa asi kana vachinge vauya vangogadzikira vadzokera kumba kwavo ini ndakushamisika nokuti inenge chiziva kuti apa ndibudawo ndakadai nchienda kutsime nchibudawo ndakadai ndizvo zvese zvinenge nchiziva asi kana vachinge vauya vanzi pesa apa ndepako handisisina kana kokuenda aiwa tidizvo handi muri kuona zvino sabhuku warinzwa basa uyu akauya akanzi pese nekoko kwese akashaya muganhu uyu achasununguka here uyu wamulokera asi mambo zvazvinoita maende zvakudai ndogona kusvika ndapa uyu muganhu wako ndepapa uyu anenge akuda kuti ini chindichovhawo nekuti wapa uyu apa wamupa penda kudawo apa munhu wangu ite sei munhu wangu uchukura asi zvatoshanda nazvo sabhuku toshanda nezvinhu zvaunoita zviri normal zvokurequestwa nemunhu no ani mazuva saka atite izvozvo pandozoti iwo alright chungodai ndipo uyu aende apa uyu anenge akudawo futi pese ipapo kuti dai ndiri ndini ndatora papo ndine vana vari papi vana varipo zvatakuda kuti muchiita uyu akapiwa naminista ka handiti ka kunzvimbo kwavo handiti but munhu ane setula maproblems ndiwe sabhuku migani inoitiswa nani yekuti ava vagarisani cheta unofana kunoongorora iwe kuti uyu ane pekubuda napo nemombe here kunyange uyu akaautoraizwa minista havazoongorora kuti uyu ari kushanda seiwe wapanzwa pandiri kutaura ari kupingaidza mumwe wake here kana kuti kwete its your job its your duty rokuchienda manje unoongorora manje kuti iwe uri kubuda zvakanaka here apa hausi kuti stable nokuti mukangorega chite muchiti vakauya nekwaminista uyu anobva anopinga noizi haiperi so ndaakudzosera basa irero kwauri wazvinzwai akuenda wonoongorora wondifonera kuti kwakamira sei
iwe wagadzirisa sei basa iroro. It's a simple job. Ndoratiri kugadzikira masabhuku iroro rokuti musanetsana. Wanzwa? Right. So ndofunga imimi ndapedza nemi. Yembuka mwanangu. Kana ini ndinorwadzwa naye. Kana iwe wakazviita. Dati unochera kakomba kako usvipire pasi. Nyangwe ndisina umbo wakazara. Wandinawo pano kuti imbwa dzakaurayiwa newe. Asi ndoda kuti unochera kakomba kako pasi kuti Mwari kana makandipa moyo uyu ndiri ndakaita uchemesitereke zvipfuwo zvakafa izvi. Kuti hazvizoenda zvega mangwana. Wapanzwa mwanangu, andiri kutaura panapa. Chandakuda ndechekuti go back kumba sabhuku woya ikoko. Wozoona kuti iwe hauna kupingaidzwa here iwe wanga uripo. Wapanzwa? Kuti hausi kuvharwa here kwekuenda nako newe. Tapedza. Pana anomubvunza. Kwanogosumudza ari kunze kwedare nemhaka yei. Ndiwo murewo here. Wati? Uri kusumudza kuti kudii kwewe? Uyapa? Vero changami. Ndaita uchemu pakuti pano pataura panyaya dzemugana. Ndisiri kutaura hangu kusaidi kwababa vangu. Asi pakagadzikwa mambo ava ndopa road patinoshandisawo isusu. Tongoti se village rese tichienda kudhemu kwawo na rebo. Saka ava vakati blockera, vakatovhara vachi. Manje iwe uri kudzokorodza nyaya ndapedza kare. Inganzi sabhuku vacha. Saka uri kuda kuti igadziriswe sei naye mwana? Ayo ina pangu ndiri kutaura kuri kwedu isusu, siri kutaura kunobuda na baba. Nekuti ava baba vanogara basa rako uri mu village mani. Ndiri ku village reka change but ndoro kuti atonoshandisa imwe chete. Ndo basa rikunoitwa naye. Ndora ndapa. Vanoti hauna vakabhuka here. Ndatopedza. Ndatopa sabhuku wangu kuti anoongorora kuti hapana akablokwa here. Achiti pangu mama ngoitira kuti pangu kwavo kwanobuda nako nemunhu. Ayo, zvichemo munotozviisa ikoko. Ndo ndamupa authority yekuti aongorore kwese. Ari kuenda kunoongorora pakakushanda uyu. Uona kuti haana here futi vaakapinda. Handiti? Handi ndizvo sabhuku. Sabhuku vari ikoko change wacho unobatana nawo iwo. Moona kuti uyu haana here vaakabhuroka vari kuchema. Handizvo? Tapedza. Anoti shortcut. Ndo patogara itori road but vakatovhara. Vavhara kwacho kwavakavhura nako kumugano kwavo neava vese futi vakaisirana waya saka tisisina kukuenda navo. Varipo tu vese. Ava vakaisirana waya. Ava baba kwavo vagara nemugano. Ndakatogara ndaisa waya yangu kuitira kuti mombe dzamusende vanhu vakaisa uyu ari kumapeto handiti vanhu vakaisanaona rebho handiti vakatovhara futi chi kwanopinda nako saka ratova basa rangu ramandipa kuti ndende kunoudza vanhu kuti chisiyai nzvimbo yekuti vanhu vapindire nemombe dzavo. Ko mombe dzenyu mune muchina nadzo kupi mupurazi remunhu? Kudhemu ku. Endipapo apasi ndipo pauri kwama ichombo kwacho. Apasi ndipo pangatodzore mugano bhodzi paneka kowa mombe dzokunotoenda nekumiri kupa dzichienda kudhamu. Chandiri kuda alright. Iwe usati wanogadzisa izvi ndichabata honorable. Ndotaura nawo. Ani manzwa. Ndonzwa kuti pavanhu vakaisa apo pakamira sei ndozopa iwo authority. Ngozi akatoisa mapurisa ake, purazi rake raidestroy. So ndinoda kuti nditange ndamubata ndichataura naye manheranhasi. Then ndozoita kuti ava vakugadzirira.